Chinondifadza ndechekuti kana tiuya kudai tichipupura manzwa injiniya Maguta vachitaura vazongosiya kuti takarovedzerwa neministry kunzi dzokororai zvisina kuita zvakanaka. Ndo second republic. Kana basa risina kuitwa zvakanaka munhu anodzokorora. Ende kudzokorora hakuna kuchata kana uchikoro tinoziva macorrection anoitwa wani. Asi waimboti vamwe wasati wapiwa rimwe basa iwe unombotanga waita macorrection ako. Asi chandofarira ndiche attitude yecompany. Kuti chokwadi kudzokorora vakabva vadzokorora nekupfurikidza nekuita unyanzvi hwepamusoro. Vamwe vanonzwa kunzi road inozoita mapothole. Unozoti road yavakwa kubva 1.5 meters pasi pothole racho richibva papi. Saka zvakanaka kuti vanhu vaende ruzhinji rweZimbabwe rudzidziswe kuti migwagwa inovakwa sei. Ndoda kutendai corporate social responsibility yamarakidza mabus stops edu amavandudza zvinotendwa uyezve ndoyambirawo kumhuri yese yeZimbabwe tikaona makambani anomira kudaro zvinoitira zvakanaka. Sanda kuenda ichitenda zvakare taona tine macomrades ari pakati pedu vamwe vauyawo kuzongoona chiitiko ichi. Ndopedzisira nehama dzangu Fourth Estate ndimi zvemunoshambadza kumugwagwa uyu. Ndinoziva kuti pawakanga wareswa pekutanga manzwa chikonzero kunzi panga pachiyambukwa nzizi. Saka pazvakaitwa pekutanga nzizi idzi dzakazoonekwa mushure mekuti traffic yainge yakuya nepana painge isina kukodzera kunge ichifamba mugwagwa. Saka mugwagwa unotokolapsa. Asi mazonzwa chikonzero chekuti pane mawetlands aida kugadziriswa zvichireva kuti paine basa rinenge rakati kurei. Asi independent media, even state media, munhu wese akashungurudzika nemugwagwa uno mukataura. Asi chinondifadza ndechekuti nhasi wavhurwa. Zvinova zvinhu zvatinoda kupembedza tichiti aiwa dai tangopfuurira mberi kubata basa iroro. Saka ndangotenda nhasi nekuuya kwataita kuti ichokwadi hama neshamwari tinoziva kuti nguva ino inguva yekunaya ndakuona kuti denga rakuda kutodzika. Asi chinondifadza ndechekuti nhasi tiri pano nemuono wekuti dai nyika yedu yavandudzwa. Vamwe vanogona kuti ngori muguta reHarare kwete, muvhiki rino muchaona zvakare tiri kumagwanda mapisa. Ibasa rikubatwa muSecond Republic. President Baba Mnangagwa vachiti hakuna nzvimbo kana dunhu richasara. Zvichireva izvo kuti kubva maprovinsi edu ose ari 10 tine zvatinochiita seministry. Vamwe vanozoka voti dai mambomira. Zvino mubvunzo wangu ndoramba ichibvunza kuti orai tikamira totanga kumira kupi. Nekuti chero ndikaenda kuparliament munhu wese anenge achingoti road yangu mukaona ma-MP nekuwanda kwaakaita kuita. Anenge achingoti road yangu. Asi zvinoda kuti isu senyika yeZimbabwe dai tawanawo mukana tinoziva kuti takapiwa zvirango zvinorwadza zvikuru zvinoita kuti isu tivake migwagwa yedu nemari inobva muhomwe yenyika zvakasiyana nedzimwe nyika. Asi dai taona kuti isu tawana homwe yekuti tamisikidza infrastructure yedu yose zvaititira zvakanaka. Asi ndoda kungotenda nekuti nepashoma ipapo tiri kuenda tichivandudza nzvimbo yedu. Chandoda kutenda ndechekuti nhasi tauya kuti tione unyanzvi hwakaitwa pamugwagwa uno. Inova a model road yatiri kuda isusu pachirungu kuti tine kunofambira vanhu, tine pekuhwandira vanhu kunyange mvura ikanaya toenda pasi pemabus stop takamirira michovha mibayiwa kuti iuye. Zvinhu zvine zvichidiwa izvozvo. Saka ndokutenda kuti nhasi tichaona mugwagwa iyoyo. Avo vanotapa nhau mobva manzwa kuti mugwagwa unombovakwa sei kutora pamunozotaura paye muchanzwa mwotaura vavaka 3 kilometers. Road yakaoma kuvaka. Ngatingotendai nekufamba kwatinenge taita kuti basa rifambe zvakanaka. Asi ndoda ngokutendai mose nekuuya kwamaita. Ndichitenda matemai kuti ichokwadi Harare yavandudzwa. Uyezve motisvitsirawo zvakare kutenda kuna president kuti chokwadi musha wavo tisanganisa nedzimwe nzvimbo vachangoona basa richiendera mberi. Isu sebandiko reMinistry of Transport tinohoche koche nevanhu vose vatinoshanda navo ndosaka tine platform yekutaura kunyange nevagari venzvimbo kuti tinzwe pfungwa dzavo. Saka ndangokutendai ndichiti mauya Fourth Estate basa zhinji rakuona kuti tione zvakaitwa pano kuti zvakaitwa tichiona